Pasquera say, Moria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanga kugapa ninu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchigwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Moria Zimbabwe tabigirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya vatagwirei, avo, varukunzi, havasi kudiwa, nemazano pia big wigs mu Central Committee, nyaya yapindiwa na George Charamba vakabuda vachipa warning kunana mafikizolo hanzi those people vasina kuenda kuhondo zvichinzi ZANU-PF ndeyeropa, ZANU-PF ndeyehondo, vakabuda vachitaura vachiti the people like vana Kembo Mwadi vakaenda kuhondo nana Vice President Constantino Chiwenga, and those are the ones vanokwanisa voga kuwanikwa vachipinda pachigaro reZimbabwe. Zvinombera mushe nyaya yakabuditswa the ZW News vachitaura ivo vachiti, as the battle to succeed President Emmerson Dambudzo Mnangagwa, whose term ends in 2028, rages on, his spokesperson George Charamba has taken a swipe at Mafikizolos who don't have traceable liberation struggle credentials, implying they should back off. President Mnangagwa is expected to step down 2028 when his constitutional term ends, and reports are that businessperson Kudata Gwirei is angling to succeed him. However, some ruling party bigwigs are said to be against Tagwirei's ascendancy, saying he lacks credentials. Meanwhile, Charamba is seemingly waded into the matter. Without mentioning Tagwirei by name, Charamba, using one of his ghost ex-handle, Jamanda 2, posted, "Pangwane norondo nemavanga erusununguko woti tocha zvako wabva kunotsvaka wakwa uchiti ndinodawo kutonga Zimbabwe ndeyeropa." Charamba added that the likes of Vice President Kembo Mwadi have non-liberation war credentials. He went on to say Vice President Constantino Chiwenga has a bullet still in his body, warning Mafikizolos to back off. Norondo yava Mwadi iyo ya President as D-class prisoner ndakupai vachiwenga vachine bara mumuviri, iwe unokwana papi. Ndo mabudidziro aitwa nyaya iyi mune Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei. Vazhinji vabva vabuda zvitaura vachiti this message was directed to Tagwirei, zvichitaura izvo kuti hamusina kumira mushe mubato reZANU-PF, mava nehondo, mava nebongozozo nenyaya yesuccession idzi mune Zimbabwe. Zvinomira mushe Christopher Mutsvangwa vabudo vachitaurawo pamusoro penyaya iyoyi, vachireva vachiti vatagwirei havakwanise kupinda mu Central Committee. Hanzi pana steps avanofanira kutora kuti vaoneke vachipinda. Hanzi you can't buy ZANU-PF Central Committee seat mune Zimbabwe. Nyaya yakabuditswa neZipindula News vachitaura vachiti ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa has warned against the alleged use of money and material gifts to secure positions in the party's Central Committee, saying such practices have no place in the ruling party. Although Mutsvangwa did not name anyone directly, his comments come amid growing speculation that businessman Kudakwashe Tagwirei is attempting to buy influence within the party. Tagwirei has been accused of using his resources to gain favor, with reports claiming he recently purchased vehicles to distribute to Central Committee members in a bid to smooth his entry into the powerful body. The Central Committee is ZANU-PF's decision-making organ outside Congress. The competition for seats is typically intense. Speaking at a press briefing at the party's Harare headquarters on Monday, 21 July, Mutsvangwa said that ZANU-PF's democratic foundations remain intact, highlighting its transition from a liberation movement to a political party governed by ballots rather than bullets. He stressed that no individual, regardless of wealth, can buy the loyalty or support of the party's entire membership, added Mutsvangwa. Mutsvangwa said, "You cannot simply purchase ZANU-PF with your money. This party of mass organization emphasizes that we do not vote by electoral colleagues, we vote by population. ZANU-PF cannot afford to overlook the importance of appealing to the masses." Tagwirei, who some see as a possible successor to President Emmerson Mnangagwa in 2028 and a rival to Vice President Constantino Chiwenga,
was recently kicked out of the Central Committee meeting while his position awaits official ratification. Mabuditsiro akatwa nyaya iyi muri Zimbabwe tingazive kuti munoona sei nyaya iyi tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section kuti chingava chiri chii chiri kuitika mubato reZANU-PF. Imagine kuti the same army yakabvisa Robert Gabriel Mugabe mupower asati apedza temu yake yaakavhoterwa, vakabva appointa Emmerson Mnangagwa as a waiting president. Vakati ndo inonzi the new dispensation in Zimbabwe is open for business. Mnangagwa akapromisa vanhu zvakawanda zvasina kuita nanhasi. Ndiyo the same army again yatakamirira kuti itipe madecision ekuti ndiani anofanira kutonga next because Mnangagwa akoniwa. I think our own army must resign for giving us a decisions kuti ndiani anofanira kutonga nyika. Masoja edu anofanira kuchengeta nyika. Nyika chii? Nyika macitizen, kwete kutipa madecision ekuti ndiani anofanira kutonga. Because madecision paakaitwa isusu macitizen tanga tisipo. Even nemasoja akazoya mastreet akatongonzi endai mastreet pakaiswa madecision aya ekuti Mugabe ngaabve mupower asati apedza temu yake, Mnangagwa ngaaite a waiting president, vanga vasipo nesu tanga tisipo. Panga poini vanhu vashoma shoma vakazvivharira murumu vakameka madecision ivavo, ende vanhu vakaisa madecision ivavo ndo vaita kuti Mnangagwa atitambudzwe kusvika patasvika because vakamuappointa, haana kuchuzwa nevanhu. Our own army yaifanira kuti no, Mugabe hachaita, ngatigarei pasi nekuti nyika ino ndeyedu. Nyika takaipiwa naMwari, afa anotoisiya nyika yakadai. Some of us takazvara nyika iripo, hongu kuhondo makaenda asi muchafa nyika muchingoisiya. Ngatitei madecision kuti ndiani anofanira kutonga. Imagine kuti our own army ndo yakabvisa Robert Gabriel Mugabe mupower. Handina kumbobvira ndaona time yanga ina Robert Gabriel Mugabe achitonga nyika, masoja edu aisapinda mastreet azvaita. But pakangopinda Mnangagwa chete, masoja edu akabva auraya vanhu 7 nepfuti mastreet vachiti election yabiwa. 7 kutaura kwatiri kuita vari muguwa vakafa nekuda kwepfuti dzedu dzinenge dzakaberekwa nemasoja jadzia. Vakangofira kuti vapindire mutaundi. Saka army yatinayo it's a political party inodecide kuti ndiani anofanira kutonga neanotonga. It's a useless kuenda kuelection because kana vakambobvisa Mugabe mupower asati apedza temu yake, vakazoappointa Emmerson Mnangagwa as a waiting president, kana vachikoshesa election vaidi kuti handei unohwinira kuelection usina kumboita waiting president, but vakazoona kuti election haihwine Mnangagwa because vanhu vamude nenhoroondo dzake dzekuraya vanhu, but vakangomuappointa. So our own army must, it's a part of a problem yatinayo munyika, our own army. Mapurisa amunoona, masoja amunoona aya kumareserva akabereka pfuti, they are the part of the problem why Zimbabweans were suffering. They are the part of that problem. Our own army, Zimbabwe army, it's a part of a problem why Zimbabweans vari kusafa kunana South Africa, vari kusafa kune dzimwe nyika. Vana veZimbabwe vari kufira kune dzimwe nyika vachienda kunotsvaga zvipatara, mishonga muzvipatara, asi our own army yakanyarara kuti zi. Tiri kutaura kuti mari yenyika iri kubiwa zvavanoziva, vakanyarara kuti zi. We are complaining about our hospital, vakanyarara kuti zi. Fanenge vakangomirira chete madhezi emaelection ndopo vanobudisa pfuti dzehondo wotendera kuti election ibiwe. Saka chacho chamakaendera kuhondo chii? Pamwe muchinzi awa ndiye brigadier commander what nonsense. Nyika yecho yamunenge muchichengetedza ndeipi? Vanhu vari kumaruzevha uko vakutofamba vakaisa mapanga muhomwe. Vanhu vari kumaruzevha vakutofamba vakaisa rekeni muhomwe kutya kufamba, asi muri kuti makachengetedza nyika. Ipi yamakachengetedza? Nyika yacho yamakachengetedza ina handiione bai. So our own army inofanira kunyara nezvayakatiitira. Mnangagwa zvaakawimbisa hana zvaakaita. I think it is the right time as a citizen of this country to decide who can lead us.
takuda munhu anotitungamirira kwete anotitonga. Mamwe madecision ari kuitwa munyika inoka, macitizen tese tinofanira kuitawo madecision iyayo, tofanira kucontribute that a decision, because mamwe madecision akangoitwa tisipo ngonzi ninga achaita nhingi ngaatonge, kana tichinge takanyeperwa sezvatakaitwa manje. Izvezvi ukatanga kubvunza Emmerson Mnangagwa zvaakanyepa achitanga kutonga nyika yeZimbabwe, ukamubvunza izvezvizvi unobva wanzi nyika yeZimbabwe ine mutemo washora hurumende, washora ofisi yemukuru, but ndiye anenge akazvitaura. Hakuna kana munhu wana ari kumbobvunza kuti ko vane chikoro makati vachienda kuzvikoro mahara makazoita sei. Izvezvi ukaenda kunobvunza izvezvizvi unotonzi washora ofisi yemukuru. Taura kwandiri kuitawo utonzi mutemo takaunyora 1980 ofisi yemukuru haishorwe, pinda mujeri. Asi zvakaitika zvandiri kutaura, takazviudzwa, takapromiswa zvinhu zvakawanda baba, hakuna kana one chakaitwa. I think my citizen, as a citizen of this country, it is time hekuti tichingoti jamuka tese kawani. Number one, tisu tiri kutambura baba, tisu tinopinda mahospitari atiinawo muZimbabwe, tisu tiri kumapinda isusu varombo. Iyo vanotravhela nendege vachienda kunze kwenyika kunorapwa, kunowedzerwa ropa kuti varamba vari wapenyu. Isusu tirima muZimbabwe we are suffering. Vanhu vari kufa muzvipatara nekushaiwa kwemishonga. Tisu futi tinoenda kunovhota, tisu futi tinozorohwa tati election yabiwa. I think it is time yekungomuka toti zvakwana. Madecision enyu akomana atichamadi ari kutipinza munzara, ari kuita kuti maZimbabwenzi atame munyika vachienda kunze kwenyika. Madecision enyu ari kuomesera macivil servant, haasi kutambira marino vagutsa. Madecision enyu akomana ari kuomera vanhu upenyu vanotyora vachienda kuzvikoro, because munonyepa. Zvamunotaura handizvo zvamunoita. Nyembe dzamuinadzo pahembe dzenyu hadzikodzeri kuva pamuri, because amu represente macitizen, hamuchengete macitizen, munotochengeta vacho vari kutibira munyika muno, ndo vamunochengeta, because kana vaba imi mamuwabvunze murama makanyarara. Tozviziva zvedu kuti ndosaka takanzwa Comrade Geza achiti kune huori huriko kumasoja. It's true. Kune mamwe masoja akatendera kuti Mnangagwa abe election ya 2023. Kune mamwe masoja akabvuma kuti Mnangagwa aite the waiting president pasina macitizen, tisina kutenderana. And those people, they are trying their best to stop everybody ari kutaura against Emmerson Mnangagwa. Vanonga vachimhanya neusiku vachinotaura kuti warongerwa zvakati, warongerwa zvakati. Tozviziva. Kozoita mamwe masoja akatomira nemacitizen, and masoja ari kuthreatenwa every day. Tozviziva kuti tine masoja muno munyika asiri safe. Tine mamwe masoja atinawo munyika ino asiri safe. Masoja aya ari kuthreatenwa every day because vari kuramba the vision 2030. Masoja ari kutaura kuti vakomana nyika iyi, munhu wese akaenda kuhondo anofanira kudya achiguta, kwete vakaenda kuhondo chete. Kune vakazozvarwa hondo yapera, havafaniri kuramba vachitambura sezvatiri kuita. Vari kuthreatenwa as you speak. As you speak, Geza chaiye akaenda kuhondo ya zvatoziva, history yake toiziva. Asi ari kutothreatenwa nerufu kuti ana Tagwire varamba vachiba, ana Chivhaya varamba vachiba, ana Mnangagwa varamba vachiba. Mukadzi waMnangagwa varamba achikondora magold nelithium ichienda kuChina. Ndozvavari kuda. Muchiomberera masupeta akapusa. Isusu as Zimbabweans, we've got a lot of minerals. We don't benefit anything from minerals. Chinongocherwa tikabenefita imbewa. Mbewa dzikacherwa mudhunduru rekumba kwako havazitori, ndedzako wega iwe muridzi wedhunduru. It is time to raise up. Kana uri mukuru wemayouth, must raise. Zikanwa nekudefenda your own country. Zikanwa nekujamuka kuti zvamuri kutaura zviite. Tozviziva izvozvo. It's the same nekumapurisa. Kuti nemamwe mapurisa ekuti akatumwa kunorohwa anoramba. Tozviziva ka kuti amana zvamuri kutaura zviite. We are all the citizens of this country. Zimbabwe ndiye munhu wese. Hakuna akabara nyika ino. Vanoramba kuti azviita kumana. Ndosaka uchiona umwe wachazopuwa tumari unze ndiye munorohwa vanhu. Vanenge vachiramba kuti azviite. Kozoitawo tumwe tumapurisa tumbwa twevanhu twekuti itoto tunotengese twabudirwa. Kubudirwa chaicho kupuwa kainfomu kanyowani nemboma nekaheti unoponda vanhu mastreet. Zvauri kundipondera chii? Handina kuba, handina kuuraya munhu. Tiri kutaura kuti tatambura zvakwana chete. Sesi tinothreatenwa every day. Munondithreatena chii? Ndiri kubira vanhu here? Handisi kubira vanhu ini.
Handa munhu wandiri kuuraya bai. Ndiri kungotaura chete kuti vakomana, hurumende iripo iyi haisi hurumende imbavha. Vakomana havasi kugadzira nyika, vari kuluta. Vakomana vari kuluta mari yenyika. Tisu tiri kubhadhara tax isusu patiri panapa. We are paying money baba. Tarisa zvakaita nzira, inotarisa zvakaita zvipatara as we speak. Tarisa zvakaita zvipatara kutaura kwatiri kuita kunoku. How many Zimbabweans vari kumiswa kupinda muzvipatara zveku-South Africa? Musinganzwi utsitsi makaita sei? MaZimbabweans ari kudzingwa muzvipatara. MaZimbabweans vamwe ari kufa kunana South Africa. Urupuwa mazita ana makwerekwere. Makanyarira chete, makaenda kuhondo, takaenda kuhondo. Makaenda kuhondo kunoiteiko wana vachidzingwa kune dzimwe nyika? Muri kumbotenderei kuti vanhu vabude munyika? Gadzireka nyika inakire munhu wese. Makasikwa sei? Makasikwa sei vakomana imi? Muchatinetsa vakomana. Kutinetsa chaiko. Hakuna munhu atichatendera futi munyika ino. Achauya achiti nhingi ndiye anoita. Handei ku-election muri kutyei. Handei ku-free and fair election. Vanhu vachuze munhu wavo vega. Kwete kuti ZEC inotanga kuramba nevoters roll. ZEC inotanga kutiza so nemaresults acho abude nenguva. Vachizama kuti munhu ari muZANU-PF ngaawine election. Hamuna rugare munyika inotozviziva. Malista acho tovamaona hedu akanyorwa. Kuti kuchamhanywa munyika ino yeZimbabwe zvitozviziva. Zvandiri kutaura panapa hazvina mwaka. Zvandiri kutaura panapa hazvina mwaka. Tokura zvangu ndichisangana nevamwe ndichakataurira kuti vakomana, inini hangu hamuna zvamunondiita. Muchitondibata kwamunoenda neni ikoko. Ndikangonoshama muromo wangu, imi ndimunonosara ikoko because inini handityore mutemo wenyika. Nyika ino yakasikwa naMwari, haina kusikwa nemunhu anorarama panyika panapa. Yakasikwa naMwari. Mwari akaifira nyika iyi. Jesu Kristu watinonamata muzita raBaba akaifira nyika ino. Ndiwo respect. Ngatiitei politics dzinobenefita munhu wese. We don't like politics yekuti ukangozikanwa kunzi unoteerwa nevanonzi yotore mari. Mari yei? How many people are suffering in this country? How many people are suffering? Our own army is a part of a problem why Zimbabweans are suffering. Our own army. Hatidi kunzwa any decision iri kutaura kuti niki ngaatonge. We want our own army to stand up and say, no, let's do a free and fair election. Number one, our own army must accept kutaura kuti amana mareforms ngaitwe. Even mareforms tiri kumada futi kuhami ikoko. Because kune vamwe futi masoja emusangano ikoko. Tikuzviziva futi kaizvozvo. Ndosaka uchiona ana Chihuri vakangoti Mugaba akuturwa. Vatiza. Godini Matanga akangoti achigurumura pachigaro. Vatiza. Unotizei kana waiita zvakanaka? Unotizei? Munanga unofamba nemagadhi 30 something. Uri kutyana. 37 munhu wani. Wakavhoterwa nevanhu zvaunotaura uri kutyana. Uri kutyana. Ana Chivando akungotiza vari kungodzoka weekend. Na Chris Mutsvangwa ndo asisagare panzvimbo 1 maadresi edzimba dzavo achazikana vakachinja kugara. Uri kutizana. Even Mutambaro wacho haumuoni achiadresa vanhu mupublic. Ari kutotya macitizen kuziva kuti paakapinda nechikopo. Akapinda kuita mutungamiriri wemapurisa zvekuzikana ndiwe hama. Ihama yemukadzi. Tozviziva futi kaizvozvo. Kuti vanhu vane position vari kubira nyika ino. Vanhu vari kunzi maminista ihama dzake. Ndosaka vasina kana care newe. Care nenyika vana basa nazvo. Nyika yeZimbabwe yazara maChina double decker. MaChina akutoisa mazita padzimba dzavanogara nechiChina. Tiana akazvibvuma izvozvo. SemaZimbabweans tinomira tozviziva zvedu chakwana nguva. Takuda kubvunza kuti vakomana maChina akapinda sei makomo. MaChina ndiana akatendera kuti boterekwa ribviswe. Mibvunzo ichauya tozviziva. Vari kutatsurana kamuZANU. Vari kutatsurana pachavo kuti kazovabatirana chii chichazoitika. Hakuna ari nani muZANU-PF watingavamberere maoko. Kubhiliva vanhu vari muZANU-PF kuti vachafunga kuchinja nyika. Kwakangofanana nekunzi kune mukadzi ane 86 years anogona kubata mimba. Nguva yakatarirwa kunzi achabata mimba yakapfuura unonzi aiwa tane mwana 90 years. Pfungwa dzakawondomoka. Tiri kuda kuti nyika yedu inakire munhu wese. If you want to be a leader, don't be afraid of anyone. Usatye kana munhu 1. Number 1 usatye kufa. Number 2 usatye kusungwa. Number 3 usatye kuadaptwa.
munhu wese achafa shamwari. Nzira ndo dzakasiyana chete, mafiro ndo akaita sei, ndo akasiyana. Isi vamwe taitombosenderwa makofini shamwari, tikatanga politics idzi nguva yaMugabe shamwari, tikatombobatwa shamwari, titone zviwanga kazvenyika ino tichitaura tiri kubirwa, kutya tekakusiya kudhara ndichiri mwana mudiki. Iye zvino ndototi ada unibata wacho ngaanibate. Police station ipi yamunoda ndiuye ikoko, kana basa nazvo, kana ndafa ndine basa nazvo here. Chii chandoshuwa kuti dai ndadzoka panyika pana, nyika yakaremara kudai so. Vanhu vari kutambura kumaruzevha kwamusi kuzviona. Ndai kumaruzevha mone the situation iri kumaruzevha. Pindei mumataundi, even mumataundi matogara, tasei kuti vanhu vari kutambura sei. Tozvitaura manje tozi nditerrorist, atumwa terrorist, kushandiswa nevarungu. Inini kushandiswa nevarungu? Murungu ndiye anondudza kuti ona poto, ina handirioni zvamuritaura. Ngatibatanei macitizen. Nguva yatiri haisi nguva yekuti uri webato ripi. Some of us isusu tinotopinda mumamwe mapato ekuti totozoti taakutaura uzonzi iwewe handiwe here, ndiramba ndakanyarira zvona. Because our own mission ndeyekubatanidza vanhu. Even ukaita any slogan yemusangano wako pamberi pangu, tokunyararira nekuti handizvo zvandakavinga izvozvo. Ndakavinga kuona iwe neni tichivhara shamwari. Whether we are a ruling party, ZANU-PF, whether we are opposition party, toda kutopindawo mugumbeze rimwe chete togozoziya dzemararamiro nemagariro. Kwete kuti tinoenda mhando nemhando. No man, this is not, we don't like these things in our own country. Azvinomira zvakanaka munyika muno, tikuzviziya ka zviri kutatsurana kuZANU, kazvitatsurana spirit. Dai vakatobana nemapanga zvingapukasika. Nekuda kwezvigaro zveukupoko.